Vashomeni tagarira vane makore 60 ekuberekwa vanobva kwaMungate kubhuku rekwatagarira kuDombosha vanoti aiwa vaoneswa chitsvuku pamwe chetevo nemhuri yavo nekuda kwenyoka iyo yavakanotora sedivisi ikazosvika pamba pavo ikasanduka kuva nyoka yemurova mbira iyo yavanochengeta vachipa chikafu vachipa sadza iye zvino yave kupedza mhuri yavo pamwe nekuinza urombo kumhuri yekwavo. Zvinova pari zvino vava kutsvaga vanobatsira vanogona kuvabatsira kuti vange vari vanobvisa nyoka iyi. Aiwa ngativanzwei vachitsanangura vachitiratidza pavanopira nyoka iyi chikafu. Nyoka iyi munoisa papi chikafu? Tongoisa mumapoto imomo. Alright. Mongoisa mumapoto mogadzika papi? Ipapa. Ipapa motoona pasi chikafu? Aiwa haizodya zvokubva yapedza risika. Ine majira aya inoita. Alright. Inodya sei kana ichidya? Kuti ndione kuti inodya sei asi ndaiona ichidya. Asi chikafu chinotodyiwa chopera? Chikafu chinotodyiwa chotopera. Alright. Saka kana yauya zviya unonzwa saundi yacho kuti wangonobata mapurechi kana uda kutanga kutodya unonzwa saundi pamusoro kuti ko ko kasi panenge kune runyararo kusina noise yese iri kwe andika osonzwa mune makamuka muchitoinzwa kana kutongogara mune makatogara kana kugara apa kana kurara unotoinzwa yatouya. Alright. Zvinowanzoitika nguvai? Masikati here kana kuti manheru? Kana masikati pasina vanhu inouya. Alright. Inototarisawo kuona kuti hakuna vanhu. Alright. Aiwa tinotenda nekukurukura nesu. Tinotenda. Saka nyoka izvo inoita maindi zvokuti kuuya kwainoita inenge yakuda kuti ite bonde nei. Alright. Saka maneta nazvo baba? Taneta. Hamuna mufaro kutaura kuno? Amusikana vemazizi ndo amwe wacho kwawo. Vamwe vakambouya wamazizi ndo wenyoka iyo. Wamazizi ndo nyoka iyo. Alright. Alright. Saka mumba ndo zvese zvenyu zvamuinazvo? Handizvozvo. Ndo mumba menyu? Pandakasiyana naamaya kukaenda mubhedha newardrobe pamandaza kumusha kwawo. Alright. Saka ndakabva zangosiyana zvimapiri kwese akasara. Saka amai makasiyana navo nechikonzero chei? Vakatorwa namai vavo. Hanzi dambudziko raiva rei? Harisi rimwe chete rero? Mai vacho vanenge vanoshandisa mwana wavo. Alright. So vakauya vakatora mudzimai. Manga mane nguva yakareba sei muri mese? Takagara 11 years. 11 years. Amai vavo vakura sei vanouya kuzotora mwana wavo? Kuma 98. Alright. Alright. Kune imwe room uko kwakamira sei? Kitchen. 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 Alright. Hande zvidi. Alright. Shabatwa lero. Shabatwa kwa mlumbo. Mvura tena. Ndima tinobikira. Ya kuma. Saka ndo pfuma yese yamuinayo muri kitchen. Saka ndeipi pfumbu yamaona uko vakidzani venyu vamugere nawo vari kutiwo kudii nenyaya iyoyi? Hatizivi kumba kwayo ndiri kuti kana munhu usina kumupira zvinonetsa kuti uzive kuti ari pakati handike naye baba pari
tingoti munhu nenemba yake. Alright. Zvave zvauri kufunga vanhu pari zvino hamuna. Aiwa hatinei nazvo izvi. Alright. Yeah. Aiwa, tinokutendai nenguva yamatipa yekuti tinge tinokurukura tichitenda kuti muchawana rubatsiro. Alright.